Muri yeZimbabwe pakashata nokuti kuona kuti macitizens eZimbabwe ari kudiaspora anenge ari interested nematongero enyika yemuZimbabwe nokuti ona kuti aiwa mumazuva akapfuura PANECHAMISA vanounganidza chaunga kuSouth Africa. Muri yeZimbabwe vanhu vakabata ura mumaoko vachivhunduka kuti zvii zvakuda kuitiwa. Haatyere neupenyu hwake. Saka muendera mberi nenyaya iyi muri yeZimbabwe. Aiwa ndokurudzira bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon kuti urambe uchana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti muJolas News munobuda munyogwa muchinzi vose vaisizikanwa nerekuti TSHABANGU South Africa vasarudza kutevera PANECHAMISA vachibvuma ruvara rweblue. Sezvamuri kuona mufananidzo iri pavhidhiyo rinori muchiona kuti aiwa PANECHAMISA unga vakaunganidza chaunga munyika yeSouth Africa. Aiwa vairatidza kuti vakanga vari mune rimwe building, vanhu vakaungana vakapfeka hembe dzeblue neruvara rweblue. Saka ndozvitaurwa nenawo dzinzi aiwa vanhu veTSHABANGU South Africa vakazobvuma vakatenderana kutevera PANECHAMISA uye neruvara rweblue. Muri yeZimbabwe aiwa chiitiko chakashamisa vanhu. Mupinda mucomment section medu utudze kuti tinoti kudii pamusoro penyaya iyi nokuti inyaya yavhundutsa vazhinji. Pinda mucomment section medu aiwa utudze mafungiro ako. Usakangana kusubscribe, kulike, uye nokutina on the bell icon kuti urambe uchana maupdates andokupa pano paZim News Live.